Aha, machaka ndimapisa kuri kuita. Ndinoti tikatositisa jacket kuri kupisa tese vanhu zvakapfeka. Ayo muri kugwara? Muri kugwara kana? Kana muri kugwara? Ngamwa mapirisi. Muri kugwara. Pisa. Pisa chaiko. Pamjaenda zvomhorisana. Zimera wamachimhorisana. Wakawandisa. Yabo. Yabo. Alright. Ndoda kutadzeka pano kwaitambira vasikana venyu vebhora. Vanozivai majemu. Majemu vaitambira pavakauya kutamba netibhoo paya. Kwai ndo mavaitambira kwai ndo mavaitambira. Nevagari vemuEurope nhasi ndiri kuto kutadzai kunyika kwenyu kwamunogara. Handi vamwe munogara kumwe kwamunenge musingazivi kumwe. Makutoonawo pano. Stay rich suits. Hotel. Okay. Stay rich suits. Ndo mavaitambira mukati manje amupindike vavhara. Etapinda ndo mavaitambira netibhoo ndiko Shumbres MKK ndiko Shumbres AK ndiko kwavakatambira uku ndiko vakatambira bhora ipapapa. Kwai ndo vakapindawo mukati pavakauya paya ndo mavaive vari vachitambira bhora ravo. Ndozvandawa isusu. Saka mahotels acho ngachigara kuma-outskirt kwakadai. But kuno kwakavakwa manje uko. Makavakwa mukati mabuildings manyuwana. Adi. Amfana mndirira masters. Because ndiri kufambisira unyatsokuona ina ndingambozokwirira nyanyisa iri. Iro. Aiwa kuAfrica kune mabig hill but iro kana iro guys chero svikai kudinda puwa mari ira handikwiri. Vasuda. Kana guys iro. Honai kwarakainda abodo iro nikisi. Iro rutofamba. Makwira vanhu ko. Ira handikwiri. Kana. Ndikasazoomera nedzungu mudenga umu guys. Honai kwariri. Honai. Munyatsoripiwa here guys zuniro. Mupi? Murikuona here zvinhu iri guys. Riri kutofamba iri. Kuzasi uku ndingadzikira asi kumusoro uku kukwira abodo. Hai nikisi. Munei mukati mumagemu? Ivo vari ngoona chiteva. Uri muzitawa irori. Hai. Asi tinoti magetsi haindi. Magetsi akainda uri kumusoro kwaunotogara kusvikira 3 hours dzawo kwana magetsi asi uchikoema mudenga umu. Hai. Kwaikwira imani kana guys mandikwiru. Bodo. Mbodo. Chinenge chiri safe hacho kuve safe chinenge chiri safe kudhani zvekuAfrica zviya. Chinenge chiri safe than zvekuAfrica. Kutambira apa kutambira apa ndingakwira apa. Dei chachingotambira apa chingodai. Kuzoinda uko. Uko bodo. Azviti. Kuzvapsina vanhu wani. Vari kutokwira. Chinongotendera chero chisina kuzara. Akure moga. Chero kuchikwa ndengoza handikwiri. Ichi chero chindengoza handibati. Ndifire zvangu mudenga mutadi. Ndinodari kufira pasi guys. Fana kufira mudenga. Manyoni, izvozvi zvitori kuma past 8. Zvitori kuma 8 izvozvi chona kwakadai kuma 8 chaiko. Aiwa kukwira bodo Suzana kana. Wandikwiri. Mandikwiri. Atimboenda ku beach. Kwachikadona muri mufane mari saka ndidone ndozase ndobuda naJoji. Chikadona ndikafiramo saka mari ndichazoiwana sei? Kana risky bodo.
Kwai kwirai imo muchikadona muri munofane mari. Kokana ndikafiramo wadona ofa. Mari chendozoiwana ipi? Yaiwa kana. Kulanda ndiri kuenda kulanda ndondowa netimu rakatondimirira kulandani ha. Kulanza ndiri kusvikako. Ndikagoti ndauya kuUK ndikaenda kulandani ndokuti ndaringei. Utosvika kulandani kumalandani Scotland kwende kupi Leicester munofamba mabhotsi ero munofamba mabhotsi achindepi okay ndina Belfast asi ndamazama nganiwe 8 hours to Belfast saka padhuze izvo padhuze paBelfast padhuze 8 hours chete ichi achifambika chinhu ichi ha saka padhuze mukoma godheri muri right here 8 hours hakani kazviti muri kuona here guys muri kuiona kana ndinyatsokuzomira mwiwe iyi yakanzisena zishipiro rakanzisena line ndori kunzi kwareta 8 hours kubva pa kusvika panzi paBelfast kukwana ketuko nori ndikuuya kuLondon ene handokuudzai kana ndakuuya manje after ball hey kwai rinoita 8 hours chete 8 hours ya mati muri kuona kuti masikati kama kwanda mamusingadozivi indiri kutaridzai zviri kuitika kunoku nezvinenge zvichiitika kuno mamusingadozivi kuti masikati so kunoku kuti dziri kuma9 asi masikati saka muri kudzidza mukuita muchiona mukuita muchitoona like kunonoka kuvira handimoona kunonoka kuvira kwai Ketina is on her way to UK. Okay, maybe ari kuenda kumashows. Handane mashows kumba ari kuenda kumashows ake keke. Ari kuenda kumashows. Dzitori kuma past 8 manheru. Zviri fana handi. Zviri kuma past 8 manheru mufunge. Hati kumuona. Zviri kuma past 8 manheru mufunge. Kwasika novata nguva. Tikaiti tiona kuti nhasi chatovata nguva because zuva racho rakachikanika kudai kunovatika. Amai vamaya. Ndiani? Panonzi amai vamaya vari who's watching. Arisi ghost ratogadzigwa izvozvi baiva. Mai vamaya ighost ratokreatwa manje kwa kusina munhu akadai pano. Maita basa zvionera shuwa mukuzvionera ka mai vamaya rakreatwa manje ghost iri. Hanzi UK chata Johnny manje. Past 9 kunoku Joburg kunoku past 8 kunoku past hanzi mai vamaya handisi ghost saka munhu maita vatu vaklasha handivazivi kwaita mbonawo nyika ndizoti muone dzimwe kwaitorera kuma 12 ui 12 mukanguvai kuma 10 kwai sisi meni tsvakira basa kuvarungu vari pazasapo vakati huya kubasa wodii vanobva vati shame we were looking for someone when can she start tomorrow ndo vanati kudi asi koko ndiSeptember here aiwa tiri muna June hanzi add me handikwanisi kuedha so young because tiri kufamba
So I can't be talking to you tichifamba. 28 Tuesday morning in New Zealand. 20 New Zealand amakuseni hey. That's 7 mani makuseni ku New Zealand. Alwaji dodono nyenga amisi. Maya. Kwanza maita basa kutaridza UK masters are toxic, very toxic. Very toxic. Fads. Very toxic. Kutoenda kwaona totosera uchitoseka zvako kutori nani. Hanzi su yangu, let me see. Uri kupi kwa su yangu kwari kubata this time wonewe. Uri kupi? Mafunge piti kungombe ya chikutadza nzvimbo. Vanotona go, anokonda tona go one neto ya tukutoita iyo iona ikuti titori vangani. People are enjoying the tour. Nekuonawo zvinyuwani. Vakuzvionera makwana munogona kuita nharo vakatanga kutinyepera. Munoti nema takazvionera SIS MELL so takaona. Hamumbotaura kuti takanzwa, munoti takazvionera. Because munenge makaona. Mune makazvionera. Kwati mutoriko ku UK as long as muchiona kudai live mutori ku UK because I live kai amusi kuona recorded kana kuti muritoona zviri ku live saka muriko mutoriko. Actually hoya ku inbox ere hoya ku inbox ngigani kutarisa ndifunga ndambo cheka ma inbox nambo cheka ma inbox kutorana zvimbuya zvitorana maselfie. Ndo muya maitambira vasikana vemajemu ndo mavaitambira bhora vasikana vebhora vaya majemu ekuZimbabwe aya imomu ndo mavakazotakira muya vashaiwa mari yekudzokera Zimbabwe. Kavakabata karipi kakachena unoona chamunoona chinoshamisa uyu anonzi stopa wauya uri kutoya wega pano hauna kudamwa uri kuvaraidzwa nei nhai stopa taguta chiri kuaraidza chii pana pawauya wega hauna kana kutombodedzwa uri kuvaraidzwa nei chiri kuvaraidza panapa pachii iwewe chiri kuvaraidza panapa chii andendekati varoyika vanenge vachingoya kuzoroya varoyi vanenge vachingotaura kwavasina kuswera kwachinonakidza ipapa asi auya ndiye auya papeji pedu wauya wavingei imagine hatina mboinda kwakatomuzivi kuti ndigosi kuti ndiye ari kutotifambira kuuya kuzoona zvinhu zvisinganakidzi zviri kuonekwa nevamwe iwe uri kuya kuzokomenta wanakigwa nei wanakidzwa hauna chauri kuti hautonyari kuuya woga kuti tumbu uchifambisa zvimakumbo zvako zvine chena uchiuya pano kuzotaura kwausina kudamwa hautohwi kunyara haudzi kunyara pana bati mataugwi nyaya dzevanhu pano tikuonesana tega zvisinei nevanhu kana nechii wongobva kwaunobva kungouya pana pachite kutongoya kuzorwadziwa urwadziwa nei hapasi togwa nyaya dzevanhu hapasi kutukwa munhu panapa ndeve positivity pano. This is a positive page harisi page remakuhwa zvamajaira uri kudei wadenzwa nani ipi ndo yepride hoye gay pride ndiyo andi gay pride muri kuona flag iyo irapo iyo ishi flag ine makala iyo ine red yellow green chichi ishi hanzi ndiyo flag ye gay pride hanzi ndiyo flag ye gay pride
Hanzi ndo flag gay pride iyo yamaona po. Saka kunokureva kuti kunoku zvinotokosheswa. Zvinotokosheswa izvo zvezvo kunoku zvinokosheswa. Zvinokosheswa kunoku. Kunoku zvinokosheswa. Zvokosheswa kunoku. Ichi apa pahotera. Musoroko. Kanenge kanaka. Kanenge kanaka. Kanenge kanaka. Yesi shingirai manyame. Gaitimboenda kumwe. Tata timuzoona pano. Chigaimbotama tinde kumwe. Enjoy guys. Umoda sabane hili. Nechinanga zviri sei. Nechinanga andewe pano. Maya, what's wrong? Ndewe pano nechinanga mkanasi panenge ari mumastreet zvake batara ngoya panapo kudarika zvake. Oh, June is their month. All right. Saka yaturikwa. Oh, ndosaka taona yakachitonyatsa mustreet. All right. Mwedzi wavo. All right. Okay. All right. Saka mazvinzwa hanzi kuno ku UK mwedzi uno wa June mwedzi wemagay nemalesbian. Mwedzi wavo vanenge vachitora pride vachiita zvepride zvavo izvozvo. Saka maona flag yavo yakaturikwawo padenga paya kuno kuvanotonyatsogamuchirwa nemoyo nemaoko maviri vanotodiwa kutodaro vanotopiwa mari yachona yekuti vanoita izvozvo vanotopiwa. Liyakachera kusvikira mati eke kusvikira mati sorry ndenge chingokutaridzira ichete muchatoiziva UK by fire by force. By fire by force muchaiziva chete UK muri kuAfrica ikoko muchaiziva by fire by force. Iko zvino tiri kuLiverpool ko patiazopinda kunyova matauni nyasombomira izvenyu. Mesombomira izvenyu hakuno kwavakwa Joburg style chaiko onai kuno kuva kutorova Joburg style chaiyo hondo downtown. Okay. Kwai kuno kuva no rebrand matrain avo with the pride colors. Okay. Tukudzidza sure. Hakuna discrimination. Kukuzimbabwe sei vachidiscriminate vanhu ivava naimi. Mbiya Mulambo ndikukuona zvauri kuita Mbiya Mulambo. I'm seeing you. I'm watching you. Ndikukuona zvauri kuita. Yes, UK is our content destiny. Tinotora content itori strong iva pazvokutodaro. Mira zvako wachadzikama. Mamona mabuildings ndo mabuildings ari kuna Joburg kai. Akuya kuno kumona kuti kwakawanda kwakava kwa style kwa Queenia vachiri mupenyu. Vakava kwa style kwa Queen baba vachiri vapenyu. Iko zvino kuva kutora vanenge vakuvakawo mabuildings akafanana nekune dzimwe nyika sekuna na Joburg kweduko. Animona. Kuno kwavakwa guys, kuno kwakanaka kuno kwatiri kwatakugara uko. Yes, kuno kwedu kuno. Ndimukona Joburg chaiyo. You want a picture? You want a picture? I want a picture. Maya. Travelogy futhi. Yabakaipa. Anzi nguva yasiza kuma past 8 to 9 here. Tesco kadika $2 singaiti. Tesco. Karipa. Okay, kamini Tesco. Express $2 zvo. $2 singaiti tumashopu. Apana nyaya yatukuti nderedu mastreet eUK kuna marobotsi kuti red ese kuti red ese kuti green azvakaoma.
ichi chinoda chikwirawo ichi. Chodopo chochikwirawo icho guys. Icho. Ndazviona kazvakazara paningapo ndikati nenguva kuti asi zviri kupiwa machiripi icho. Unongoti kana mari yako yapera chinongomira ipapo. Ichi. Imari iko ndimbochikwirawo ichi. Ndinogona uchidrive. Kungo sika ndokupanya bata. Ngompira rekupanya bata para kuti bata zvidiwa zvakanyanya. Ndaona munhu aenda kuchipatara atazakwenda kuzoona. Kuchikadona? Handifungini. Kuna zvakachidhori kwatoti varume 4 vakamira apa. Mabhitu muzvikana ndikutaura kuyadzoka ne. Alright. Utsvaka pekupfekera mota. Zvakaoma. Kwese parking. Pana madouble yellow line. Pana madouble yellow line. Kana pana madouble yellow line akupakiwe kunoku. Okay. Ticket ndo naratondimirira. Ndatongona pakashama kudai. Waya randimirira ticket. Matanga kwa voice ra mai mai ari sweet. Matotanga. Hey. Ndinoda kutadza varume vatatu. Pane varume vatatu ndona vakamira hapo so vanenge zvidhori kuda zviya men. Right mboindako. Okay. Maya? Yeah, Dad is coming. He's going to check on parking. Okay, let's wait here. Apa chino zisingabudi Maya ka une drama chairo. Ukuchema mse zisingabudi. Una maskati chayo guys, una yapa. Ana yana utofamba maskati chayo. Avarudana nawo vari two. Varikudana na afa. They love each other very true. They love. Come on. Utamereshi soro bangu. Ande. Bangusa. Mwoti ndodona uyo mdafu yarungomanya nachiwani uyo ne black week. Uyo ara pane che black uyo yarungomanya nicho chakakwira icho. Kukwirawo ndimomanya nazveshe. Kukwirawo ndindadi. Saka chingomana vanongokwira zvimaskating board izvozvo. Saka vakatezigwa paving kuti vave kutamba neizvozvo zvinhu izvi. Ndi vakatowanda kavamwe avo. Vamwe vakapfeka izvi zvibhutsi izvi. Vamwe vane zvibhutsi vapi? Apa. Right. Zvakaoma. Kisana nacho tingazoziva kuti zvifamba sei. Murume. Aiwa mukadzi uyu anini? Vakadzi tu vari kukisana. Negugule tu basa. Vanokuenda kubasa usiku. Vane zviri kuma 8 to 9 izvozvi. Zviri kuma 2 9 usiku. Zvese vangaenda kubasa vachaisa zvi. Avatodana navo afu. Utodana vari kuva vatokutana.
Manje father diaries kuno kuva nokuziva. Kuno kuva nokuziva. Kwete kuva nokutokuziva. Kuno ninda asingatokuziva. Kuno kuva nokuziva. Father diaries atomba very kuza une mama ari kudla vari mudenga umo. Aiwa Petronella, so far so good. So far so good. Ambe abalamba father diaries anotokuziva kuno kumanje. Zvimasikana zvimanyama. Cheese. Quite the food is nice, smelling. I want to chamber because you do chokumbanas. How did you make it to Liverpool? But she ain't a quarter me for. Hey, and they quarter me for. Someone's a check of that cup. That's one. She was going to Manyama. I was going to take to the end of the Rakunas. I thought I was a gay pride dish. I thought I was a gay pride. I also done away. Sakura Waka Quira once again got as a queer whip up. Sakura Waka Quira Rungumbea, Quira wish. I didn't get as a Kuchira or Mambuya. Mambia Manyama, don't you queer witch? I was Sakura. That is a Sakura. Off. Murukwana kwa Afrika Sakura, so it is yet of fire. It is yet of fire. What about not to go Africa? What the Papi, Ava. Vakaso Fakari. Shango wishing for an internal and the bastard. Quite nice, good to entertain visitors. Do not tell a course similar to find out doing a chitaura. Eh, Musunga is master. Show them 50 stars. Eh, God, no, some I can go find out nacho. Didn't think I saw you could be getting the connection very full. So, Camilla, please. Sirivano. Shmambia Manyamash. If you must have when you could soon get a bomba, Mamma Embis. When I go to keep got zviripano. So come me take as it can be. So it's a bomba got me embo. When you are for very banana. Sambia walk to it during day. Oh, Miss Jensi. Very precise. From Wakafa. Sakawakafa and the happy walk around. Okutango asachembera wakati fodara Ringo Starr, George Harrison na John Lennon wakafa. Tunaenda lokuimbe okuimba oh Ringo Starr na George Harrison wakafa kwa makati na jembe kati bati hapa tumetoka picha ile hapa na nini Saka muda kuchorwa pictures in live hiyo hii. Das war jetzt hier der eine, eine wichtige Spot, dieser andere, der mit der grünen Treppe, da ist ein so schönes Whirlpool. Ja, come on. Tanotogwa isu iyo mabitless enyo tadowaona vatomaona vanhu kuafrica kuti mazama maziva kamabitless ai kwai kwasara ava ndo vasara vari vapenyasi vachembera ava vatiri ava navavana vava kwai vakatofa kwai vaimba ivava 3 vanhu 4 ava saka uyu ndiye wasara ari mupenyu chidhori chake ava vakatofa mawisi saka maona kuti muri kutodzidzawo muri kutobatawo something muri kuafrica ikoko kusina magetsi
Muri kuAfrica kusina magetsi ko zvibhasikoro zviya izvi. Chandadoda kumbokwira ichi. Chota variko zvinhu izvozvi. R10. How many hours? 9 rand, 9 pounds. Saka chifambiso zvakare chakadai. Ndidoni kana. Chongomanya. Okay. Let's go, Maya. Why? Kwa mpani siwachi ndepe ya. Maya, Tom. My office is. Saka ringo napo vachitova wanepi. Tivazive takutoziva vanhu vedu we zvakaoma. Munozati asingadozvizivi indengo wafather diaries pavanombo uya zvebasa father diaries vanofamba kane basa vanofamba nebasa zvisi zvokuti kuya kuno kundini ivo nebasa vanodongo ndiri kwachiuya zvemabhitizi zvengo zvitaura chingoti zvigosva vanongotudza izvozvo asi tasozvionera vaigozvitaura chiti kune zvimabhitizi chii zvimabhitizi kuti mheno zvezvazvo svike zvitaurwa ikoko asi tatoona kuti izvo inga zvinhu zvacho zviriko zvinotoexista zvinoexista ndochana chida kukwira sikuti asi kwachoda mari mukati kuti chiactivate zvona imi ndingabata mari pasasa rangu ndapuwa zviti tombosevha mari yangu iyo ndakashonyera zviti apa pamuseum apa ndaona flag museum uyu museum ipapa Margaret Domingo. My Marcel, how are you? Bemblamo. Hey! Iwe! No ninyengera didi. Oh ninyengera. Iwe. Guys, kwa zvinabasa kusiyana sina kia pa mune phone. Kuri kwa Africa unodwa na mota yacho phone yacho sine ni mota zvainda. Aiwa. Ndichange ndine documentary rekunyora chaizvo. Handinenge ndine documentary. Hey. Ndikutotanga part 1 mangwani. Kwa ukasamaruka nachokumba kupota uchishandisa kumba. Asina kuti hapana munhu achioni takachonichi. Amaya kani. Vanosera kumba chonichi. Ukachisamba. Okay. Ukatora ukaenda nacho ukachisamba vanochichera. Zvinoda kuchajwa. Vanoya chikolekta vachichaja. Saka kana chapera moto zviya vanochikuseka uchifaya. Tenderai washamusika waka. Nai. Sikutodzidza zvakawanda utoshanda kuti muzi munhu panapa richingoya atidi vanhu pano vanhu vatodzidza panapa. Vanhu vakutodzidza panapa tikutodzidza including mwana unogara kune dzimwe matauni asire muno mu UK vakutoonawo zvinoitika ku Liverpool kwangu vasingatoziviwo. Vakutoonawo Liverpool yacho. Kwa vanokutera mumba chati. Because sinoda kuchajwa chinoshanda nembati. Asi kuri ku Zimbabwe kuri ku Africa manje vanoziva pani chiteka chabviswa. Vane mabhasikoro aive kuLondon ainzi maBoris bike. Rimwe rakazobatwa mhene kuWest Africa rakaiswa mukondena nemunhu akaenda nawo. EkuLondon chaona mabhasikoro. Vakaenda nawo? Akaenda nawo. KuLondon? Akabva kuLondon akaisa mukondena akaenda naro kunyika kwake. Tikanotogwa? Vari kuGambia rotorwa nani akangobudawo picture. Kuti rakangogambia rabviswa teka. MaBoris bike anga rine teka here ranga asina. Asi munhu ane zvintishu vanotema. Aiwa cheke chikupai zvese.
Antakawo tukava mamisichenzana nokusvacha uya tichaendako. Tichasvikako. Techikupai nichiona. But it is smart zvayo guys. Pa smart zvimwe pa smart ndaisa 10 out of 10 guys. Hauoni bepa. Hauoni chikana isuwe kumukana bepa sunodonyara ukanda wega pasapa zviti. Ukanti. Kone tera nguvura window katichira zvigaba. Kuna izvo onai machinera kata street guys onai. Onai machinera kata street. Hauoni kana bepa kana plastic kana chi. Kuti wange panotsvairwa every minute pasapa. Utapina mutano. BMK, how are you? BMK, usually say. Why is smelling my dog but square pakutsuka? But it's what she never scan. You don't but say. Actually, but Sakumari didn't get more bo. Pastor Makunzo pere. Jana bataka one, manji so. Jango bataka one. Quite most of the Liverpool. Once about the ready. A devils. Oh, quite a support a Man City. When one could appear. Okay. Manchester kuna ngona red ne blue sasa right up. Okay. Blue ya shaka tisi yani sky blue ine. Okay. No magrana nenga chigurana varungu bora nengera kabheja kwa Africa zvokuti ndino magrana acho mangu achitambira mwe. Unoona vanhu vakabheja mubhawa rose kwa Africa kwachi zvakaoma shu. Isitatosvika panzvimbo straight direct live and direct. Tasvikapo. Varume vakuru vachikwira matafura vachidi vachibheja vachiona pa TV uko. Zvakaoma. Hands, where is my tower? Andisi kuziva kuti zvinhu zvari pa picha. Andisi kuziva kuti vari pa picha. That is a lot shading. My guess. Oh man, you go international. Mr. This Benz. Why someone is looking for ticket? Vafonere Brian. BMK vafonere. Vanfange varikumba kwavo vafonere. Because can you sing come go to ababudi pakamera. Panobuda blank. Chonegawesa pakamera. Vabudi pakamera. Akaundiba. Stiriwe background. Akura bvunza vanhu kuti chibvunzire mukoma kuti vanhu vari married here. Ndikati vedu vezvo ndakuudza kuti married chaiko with family. Very married. Avatombopindi. Papenye vapindiki zvokumanya. Kwanzi muye nekuno kwamagodho ndikumhorise natetitatenda. Tetitatenda. Kuno zvovious. Uyai nekuno natetitatenda. Saka takupinda mutano guys inogona kukata. Takumbopinda umu. Mutano uri kuLouis Richard.
Tane umbe. Waisa ku WhatsApp ere CCP. Kana waisa ku WhatsApp ndokukupindura isa ku WhatsApp message ye wiki. Isa ku WhatsApp. Isa ku WhatsApp. Isa ku WhatsApp message ye wiki. Isa ku WhatsApp. Kwanza break and head fair. Ndiko? Yeah, break and head. Ndio. Haunoziva Belinda. Alright, ndokupindura manje CP. Hoteli ya mamshara ndi hii. Azilo ndi wala si itane. Vangoro virawana chimuri muchudiri chiuya tuzodi. Asi tukumbotenderera zvede. Kumbotenderera. Wati kudi mia? Wati chibichu? Wati mia? Okay. To famba je. Kwa Mayor side. Mayor side. Mayor side libyo. Dabanishi. Pamsoro. Tiri pass perifa. Yeah, mom zona kai. Ina pass. Saka pamsoro pa mvura yechu itadza sei kupinda pana? Inobopinda. Ichipinda nepai? Kuti ipinde. Kumsuno dzirikira apa mvura inozara kamustriti. Ndo basa rangini here. Hey, guys, tikufamba pasi pemvura guys. Patiri apa tiri pazanzi padenga apo pane mvura ndo pane dhamu riyana saka isapinda nepasi. Saka ndikuti mvura iyi yakabatwa nei kuti isapinde mukati munomu. Zvikani sometimes inombopinda asi pakatodhizainwa kuti mvura isadi isapinde mukati munomu bridge. Tiri pasi pemvura guys. Handopati varungu vane pfungwa dzavo shu. Varungu tokumbura mudzoke kuZimbabwe. Mvura chiyaperera ipi kumagodzona apa pasina mvura. River iri apa. Patapfura. Andi panati kumiri kumamchana kana njireza kune ferry. Wadawa kaikozo. Taku side iro. Atogeti. Yeah, tano wese mara. Sai mari togeti. $20, $40. Ha taura hako. Taura hako Kim Dube, taura zvako. Hands na Kim Dube. It's good to get exposure. At least you get to understand that Africa is a joke. Yet so rich because of bad governments. Yeah. Taura chokwadi chaicho. Thank you, Rufaro.
Hatogeti manyama vemwana. Derire kuZimbabwe makatomiswa line nosvika uko. Richifugwa namaoko tobharia. Uganda Zimbabwe is very rich, wasikana. Zimbabwe iri rich. But yo. Beckenhead. Beckenhead. Nechi nigijo. Chiboti. Usache isabari kunda Belfast tiko wochicho mota cho. Because unopinda nemota. Pas taxi nema contact. Sasa ndave ne phone ini. Number nishapiwa number. Chakupa contact nyuwani. Ndichiri kumboshanisa ku SA. Ingoshanisa Wi-Fi. No. Daddy, yeah. Miraris niko kuita kana isiri kupinda SA number mina ngokuitira. Pozi yaka hotspot pa phone yangu kwa magodo. Atichagarisi nguva yakareba kuno kuti ada totodzokera mumba tungoda yuti napa vadzokera kumba. Ndimbonosorora manje. Kwa papa ipane my buildings red. My office and my flats. Okay. My flats. Saka kwa kwa dati kuti viri kwa icho. Maujona icho. Chiripi? Cha cross manje uko. Hey. Yeah. Majima fansa ndave ne number za ku UK. Asa ndave nazo. Asa ndave ne number phone isa ku WhatsApp itazvo WhatsApp ndika kuenda pa WhatsApp kainobata pa Wi-Fi inobata. Asi number asa ndave nazo ndichave nazo maybe mangwana. Manje ndinadzo number asa ndaisalaenda chasi ndinaro line racho. Asa ndarisa phone chete. Okay, Liverpool to Belfast. Ha. Asikuda passport ka? Belfast ID passport. Undele? Mimi nimekuenda unoza naye nikuenda yika one. Kana wakwenda ku Dublin ndio unoda passport. Belfast ID passport. ID. Just an ID, driver's license or whatever. Oh. Bana bando bono tasa. Ono book. Ijirapa. Ndibona ndongoshandisa iyo. Kuda kungona. Mbona unosoka kiwa kupinda mferi uko vanobva vanopinda neuko. Kuti vaende kuBelfast. Vodzoka mangwana. Zvekuenda notari kuenda kupi kumba here kana kuti ari kuenda. Muona mota dzakiwa dziri kutopinda mferi. Iyo yamamjone. Okay. Okay. Ari kutopinda mferi. Okay. Wotobaya wakadaro. Yani. Yataona. Once you can go to Dublin from Belfast without a passport. Can't you Belfast to Dublin? Just sneak one. I see Belfast Northern Ireland, Dublin here, Republic of Ireland. But upon a border, there is no physical border. So I cannot when Wakawanda can either win the Republic, I don't win to Northern Ireland. Then we don't go drive. Was upon a border. Can open Northern Ireland also Kashida Kunda cross a border. Upon a border, I don't need the sign to welcome to the Republic.
inai. So Northern Ireland is part of UK, but the Republic is it's an independent country. Oh, it's an independent country. Reinforcement because one Northern Ireland, one of them is with either Irish or British Passport. or both. Yeah. They can identify as Irish or identify as British or identify as both. So there is no physical border. Okay. Dzakapaka murodhi dzipakevhi pakaipa. Kwanza I'm in Ireland, Dublin end next week. SIS MELL life go then, so I spoil you. Ndoenda nekupi na Iris kwandinoinda zvangu kwandinoziva. Ndotopinda muziferi irori ndotoindawo 8 hours ndakazvigarira mukati momu ndichingoinda. Ndinotokubhukira cabin motovata. Woimomo? Eh. Ai. Ndokubhukira cabin motovata. Kwanzi mane upedze kwa time dzafamba kautaza nani. Ndazvinenda 2 days ndichifamba ka saka hadi ndo ari ndakuenda mumba manje. Ndakuenda mumba manje. Ndege SIS MELL. Ndichinda pina Iris kwandoziva zvangu. Ndichinda kunani wandoziva iko ku Island. Ndichinda pi. Yeah, but nandeke kwa Mari. Aso kuma 50 pounds. From 2030 to not one up if it's in advance. And I is jet nana right into Basra. Budget airline and a mango airline. Mango. Type. Okay, alright. Anzi mkoma koto vatigonera video tatona unyika. Vatigonera sure, thanks for the tour. Vatigonera matoiona ka UK. Matoiona UK sekutamba sekuseka. Sikutongoona tesi. Wanga chigadzira hei. One lane. Juliet wakaenda kuIndia rini. Juliet ka. Kwaiti kutokuona turi na mafiking pano. Kubimke unogara kunonzi chikwewe kuno. Akusiko kuno livato. Agara kuno. Akisita nogara. Rumbile rato chauya ndwari. USA. Pa next year up. Tetiriti. Atobaya. USA Australia kana. Na tetiriko. Tinenge titoriko. Australia. Hey, nai.
inotopoya ichipinda muE asi unozoona one day yakunyatsoparara kupinda chakunyatsadza mukati yafushira mvura iri murodhi. Hanzi are you not jet lagged? Tiri zvimauku zvechibhoyi zvekuafrica kaisu shamwari. Shante unokanga mati tiri kuwa kuafrica uku ukuti tinofamba 20 kilometers netsoka. Tiri zvigogodera zvekuafrica. Let's see the lions. Really say Peter. Papa Nichi. Now, put them on the unogona kupinda neapa anogona kutorasika Joburg manje ukatorasika ukatoita zvaida unonobudira na Bloemfontein pasina pekudzoka napo. Mungona tetisiri kure kwoti moziva nzira dzachona tetisiri mkure amene mamunongokata kata kude experience 15 muri muno ya magara chagoende pe ndokumba kwenyu zvakatoka saka zviri zvagara mpaza zvina mota chine bhazi wena chikanzi free wifi chibhazi icho kutsvaka uka kujoka ndiawa ndichiri jet lagged serious nazindini ndakatonetaiwa kana unosara yamchiuya handina kuzorora denda ndazorora taitomuka chimhanya mangwana kutokudaritsai kuno but handina manje ndofunga kuzorora kunoiva zvikasara day ndofunga kuti ndiri fresh mind fresh exactly yamuramba muchimhanya kune kusina traffic hakuna majibu here kuno jamba ba munorowa netiketi kwanza I want to take you kubhaware ku-UK mu-Central London ndikuya ku-London ikoko saka list risi umbori kupiwa mboti uri ku-Island ikono uri ku-London saka tofamba sei apa totangatira ku-London tozoenda ku-Island handizivi hanzi bhaware ku-YouTube market research for your promotion business ku-London ribhawo government.
bawa chao basement yepaimba. Hey. Munotopinda munoto. Vanhu vanenge vachitoda vaishapinda. Aisha Bin. Ito ndani ndo kuti ko ya ndeipi. All right. Oh, kwale ndikuenda nebusiness. All right, awana nzwisisa ndanzwisisa risi. No, I get you. Anogara kuLondon anoenda nebusiness uko. Umbiyambini haya tapa dusi. Kwa London Bridge. Yeah, London Bridge na. Pana mnakamanduza vile kwa London Bridge tumkaenda kwenye kwa London Bridge. The memes. Iba baba. Iba baba Jimmy. Pakona baba. Ah. Mupinde vanhu vangani? Munopinda vanhu vangani? Chinenge chiriki. Jim jiri. Michibhadhara mari? $3 pazuva. Asi mune zvese? Equipment. Hamuna ladies chest. Hamuna teleji? Ladies. Mune varume. Zvakoma. Tasvika guys, tasvika. Saka guys chirega nimbonda nozorora ndokubatai mangwana tichitanga series yedu 1. Anditika mangwana ndokubatai mangwana. Anditika tomorrow, see you tomorrow guys. I hope you enjoy. Anditika bye bye.